nyaya yekufa kwababa wenyu nodzokorora zvakare. Nyaya ndeyekuti huya kudare kurukure nenyaya yekufa kwababa wenyu yanembowo dzako zvitupa nemaredare zvese zvaitwa kutarirwa richero nekutara kuna participation kuita taurire kudare rinzwiwe iyo nepati aziye kunge ambulance munodzimai mafoni emukoti inorira inotobvisa mari kuzoitora foni yacho tinotara makasimudza izvi zvese kuwadawo kuzwa changamire nhau iripo ndeyekuti muna 2016 mukoma anonzi neMusoro akandipumha kuti tine nyaya une chikwambu ndinokonzeresa Killes, K-I-L-L-E-S. Zvadaro takamboti zviri kubvepi ini handina chandinoziva chandinacho zvanetsa zvari kutaura izvi zviri kumufamba sei. Zvadaro muchiona chiuya kudai kuti hatisi kuziva kuti kunetswa uyu kana kuwengana kuri kuitika munhu uyu kuri kubvepi. Pane nhau yakaitika hachaziva hangu gore, asi nhau yange iri akanzi akauraya kana kuti akapomerwa kunzi akauraya akaponda wachimugwita ndokarira kuti Killes. Asi gore racho anga ine mwana muningi ndingangoti mwana wekwachimugwita kana ndisingakanganisa ainzi Michael Chimugwita gore racho. Baba washaya Killes akawanikwa akasungwa akaendeswa kurimand akagara kwemwedzi kunge miviri ari kurimand. Kubva nhau iyo yaitika taigarisana zvakanaka papasina dambudziko ini nana mukoma wangu kana mumhuri medu taiwirirana nekuti ndiri kunze kwenyika ndiri kuUK yagarawo padhuze tichionesana achiuya pamba pasina dambudziko. Saka zvakazongotanga muna 2016 aro nditi iwe une chikwambo mwana wako kugona kwaanoita kuchikoro inyaya dzekuti utorerawo mupfungwa achiisa pfungwa idzodzo mwana wako achibva achinja izvo zvava achibva atanga kutaura zvekuti tine hanzvadzi yakashayika 2005 anonzi ainzi Esteri Neta akashaya 2005. Zvadaro akutanga kutaura kuti wakatora musoro wehanzvadzi meaning scalp ukaisa ropa imomo ukauya naro ropa iroro kuUK kuti uite mari. Ndakamboedza kutaura namukoma kuti izvi ina handidini ba handina chandoziva kana paine anything kushanda bedze neni mudzimai wangu hapana chimwe mwana wedu tinoendesa kuchikoro but zvakafamba zvitine mvonga mupopoto imwe kubva 2016 hatitaudzani bana namukoma wangu ari kunze kwenyu mufunge mambo kuti ochangamire kuti anogara ndingangoti distance yakaita sei pekuti ndokwanisa kukanda dombo ndichitomutema, asi kubva 2016 hatina patakamboti titi anouyawo kumba kwangu kana kudii nenhau idzodzi dzekupumha. Saka takati titsvake kuti zviri kubvepi, chii chiri kukonzera kuti titadze kuwirirana mumhuri.
iye pachezvake akatuma munina wangu I think 2018 wari wairi munina wangu ari munhu tauya naye Denias neta achibva wati endai kwa ishe chikuru munotaura nashe muwati ndokumbira kuti tidini tingoende kwacho mukuita kunokumbira ruregerero pane zvakadii zvakaitika wanini waungene wakasimuka wakaendawo kwa ishe chikuru ndokusimuka ndokuenda kwa sabu kuchinyama anove the late wakashaya usiku wangu on the 29th manje saka wasvika ikoko mataurwa zviri kuitwa ini nhau yeku ndakatozozvinzwawo ndauya muno pandakanoona ishe chikuru kuti wakaenda kwachimukuita wakanoona wachimukuita wakavati mozouya tozoona madini mauya asi hapana chakazofamba kubva nhau idzodzo dzataurirana saka ndosaka tauya pano ishe kuti mamu tauya pano mambo kuti mutienzanise tione kuti chii chiri kukonzera inhau yepachimukuita here kana kuti ndeimwe nhau iri kukonzera kuti dambudziko ringere saka ini ndakauya nachimukuita mambo tauya nawachimukuita pakuti iye mbune akatuma vanhu kuti waende kuti vanokumbira ruregerero kwachimukuita ndosaka tati isusu pamwe iye ndeanoziva kuti izvo watitaurira chikonzero chamauya muruda uri pangozi here muruda kudii ndo zvacho zvatokubvunza kuti ngei iyo nhoroondo iriko iyo muruda kuti muonerwe nedare kuti zveshu akauraya here kana akauraya muda kuti mufi amutswe ataure zvamuda kuripirwa nazvo here kana munoda kudii nekuti hatidi kuti tipedze nguva yavo mahara imimi ndokutaura makatofamba kare mukatozvinzwa kuti mukoma wako akauraya chii saka zvamauya nawo munoda kuripira ngozi here so that dare racho richizosimuka rosimuka tiri pamwe chete ndizvozvo mama ndizvozvo iro riri kutaurwa mhuri dzauya tingane vese zvazvirikuitika maproblems aakunzwa neamunhu kukurikidza kuti wazouye kuna mambo kuuya kuti wabatanidzwe pachishona chedu ngozi inoripa handiti hamudzoreri kundorwa nevanhu iyo yega inodii inozwa yomene yarwa vanhu vanouya voripa saka vari kukumbirai kuti mudzore mwoyo wenyu kuti dare iri rifambe mune zvakanaka munotenderana nazvo here wadare munoti chii mambo yakadani yatobuda saka yakuda kuseri kwechiremba anoita kuti atungamire saka simukai moenda kuna chiremba ndii azvini machinda aripo anooneka kuti ichipi itaure maprocesses acho ai so natizvifaa ore kudai alo mukwira chiremba tsanangura kuti murume anonzi joyo leta haana chaakabata chakaitwa mumaoko make asi kuti munhu anozvishandirawo muti maoko ake akachena munhu arongosaka one jambwa remunyama wemotaura munhu arongosaka one jambwa remotaura uzi ane zvinhu anenge akaromba anodii asi haana kuromba pazodzi
kumhureva nheta kune jinda riripo rinonzi kilesi nheta asi riri kunyika iri kure mumhiri. Jinda iroro rakarema uyezve chiremba akutsanangura kuti ndaona paine munhu akafa mashure asina kunaka. Munhu ari kwati muKuiti rinonzi Gibson. Jinda riri kumhiri rinonzi kilesi nheta rinova rinonzi ndo rakauraya Gibson. Saka chiremba akutsanangura kuti iyi inyaya yengozi asi kupera kwayo inotoenda kumusha pamusha pekwanheta tonofemba mhepo ichitsanangura kuti iri kudei ichitsanangura zvairi kuda maererano nemusha yakaitwa iyoyi. Mambo, ndio zvandachida kuti nditaure naye panguva pfupi tikatapedza procedure iyi tichataura naye. So that zvinoda kuti anhu mubatane naye kuita kuti zvichada kuripwa zvivi zvemombe dzichange dzichiitawo kana muma450 dzekuripa ngozi iyo. Mazuva anaya hakuchaendeswi mukadzi, panozoda kuti danga kuti kunonongora mukadzi endeso. Saka zvinotoda kuti iye wacho munge achizviziya nekuti imimi mungarisimudze here iye asingati musimudzane saka chitaurai then kana mawirirana tosimudza chiremba uchiuya uchisimudza munhu but munoziva kuti madhodeni achiiri ngozi zvaura chifambo kuti zvita ukakwanisa kumufunda kana uripo unditaurira wanokwanisa kungomira unzwa kuti ndinoda kuti abvuma kuti ipi zvigadzi chiita mongomira henyu tinzwa kuti anoti chii muridzo wechii nekuti achiri mupenyu. Dayanga akafa taiti aiwa ari padwe nechine kana achiri mupenyu iye achiramba panotinetsei manje kuti munozotora here kuti aiwa ngatiripei ngozi munhu acho ari mupenyu muchimuripira ngozi yake yaakapara munhu but ingozi iri mumusha menyu chiro chakashata ngozi inobata chii munhu wese. Saka chiita izvo mungomira henyu